Mudzimai wangu akazodzokera zvake kuteaching mushure mekunge aona kuti izvi zvechivhenda zvine pressure yakanyanyisa. Takasvika pakubikira vanhu muHarare CBD. Taitawo zvekubika sadza. Tainge tichishandisa mvura dzezvitunha nekuda kwekuti competition yacho yainge yakanyanyisa. Iko zvinozvi tava nekashopu kedu tinoita zvekutengesa hembe nebhutsu. Ndiri kutofanira kuti ndinge ndichidzokera kubasa because zvechivhenda izvi unozogumisidzira waromba. Zviri nani kuti unge uchingoti zvechivhenda unongozviitawo pamaweekend nepama-off days. Ukada kumira nechivhenda unokwanisa kuzongoromba wakarivara. Mukoma muri sei? Zita rangu muchanditi Tafadzwa. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndainge ndichishanda as a civil servant, then ndokubva ndachizorekedza basa. Mudzimai wangu ainge achishanda as a teacher. Iko zvinozvi ava kudzidzisa paprivate school zvinenge zviri kutoita senani than mari dzaainge achimbopiwa paainge achishandira government achidzidzisa pagovernment school. Saka takazoita makore 2 tichiita basa iroro rechivhenda but tichiita zvekubika sadza. Takazosiya basa iroro last year nekuti zvatakaona mukoma panguva pfupi iyoyo nezvatainge tichiita zvakaoma. Tine hama yedu uyo anoshanda kufuneral parlor. Takatoenda kwaari tikamuudza kuti tainge tichida kuti ange achititsvakirawo mvura idzo dzavanokwanisa kuzowana mushure mekunge vageza chitunha. Ndo mvura dzatainge toshandisa kugezesa vanhu maoko avo. Ende izvi zvatainge tichiita sandisu chete tainge tichiita zvinhu izvozvo nekuda kwekuti zvechivhenda ndingangoti ndo basa rangosara muHarare ko vanhu vanogorarama nei. Saka competition yacho yakanyanyisa. Saka vanhu vanoita zvinhu zvinosemesa ende zvisina hutsanana kuitira kuti vange vachingowana mari. Kune vamwe vanhu mukoma especially vechikadzi vanokwanisa kutoti paya vachibika obva atongoita kuti steam inge ichipinda muhapwa dzake achiita sekunge ari kugadzirisa akaisa ruoko rwake pamusoro pepoto, steam ichipinda muhapwa achidikitira zvichidonhera mupoto. Hanzi zvinoita kuti macustomers ange achiwanda. Vamwe ndo vanomwaya bute munyama yavanenge vachibika. Vamwe ndo vanokwanisa kutokubikirai sadza kana nesupa kana kutokwatisa nyama musupa kana kuinyika musupa yavanenge vabva mukudeketerera kuvadzimu vavo. Hanzi ndo zvinoita kuti macustomers avo ange achiwanda. Ina handione sekunge zvinoshanda. Mukomanashi takati tadhonza tichitengesa sadza. Tainge tichitengesa sadza padhuze neimwe rengi ndisingadi hangu kutaura zita nekuti ndinokwanisa kuzokanganisirawo vamwe vanhu mabusinesses avo vachiri kuitawo zvekubika masadza. Saka competition ainge ari makwikwi. Tainge takawanda isuwo takatoona kutoti ipapo vanhu vainge vachiita mari. Ndokubva tatotengawo chigasi chedu tikabva tatanga kuita zvekubikawo sadza mutauni. Saka ndo pandakabva ndachizotanga kupiwa zano noumwewo mudhara uyo ainge achiita zvekutengesa. Akati kana uine munhu anokwanisa kutiwanira mvura kana mvura inenge yakagezeswa zvitunha tinokwanisa kuenda kune imwe n'anga iyo yandichangoti inogara kumabvuku. Tinobva tapiwa hanzi rinonzi zango rekuti tinge tichizowana macustomers akawanda. Saka ndakabva ndachizotaura nehama yangu uyo wandati anoshanda kufuneral parlor. Akabva ati it is okay. Saka takabva tachizoenda kumabvuku. Taendako mukoma takabva tachizopiwa mishonga yacho yatairara takanyika mvura yezvitunha. Ini ndainzwa kana kutya panguva apo patinenge tichiita mhiko idzodzo nekuti taitoisa mvura yacho muzidish then tobva tazanganisa nemishonga uchitoziva kutoti imvura inenge yakabva mukugezeswa chitunha. Ende mvura yekumochwari hairasi, ine kamwe kamunhuwi, so hainhuwi kuita kunge sewage but ingori nekamwe kamunhuwi kungonzwa kuti mvura iyi mhani imvura yakagezeswa munhu akafa chete. Saka takafungidzira kuti tainge tichazoita mari nekuti chinangwa chainge chiri chekuti tinge tichikwanisa kuzowana macustomers akawanda nemunhu anenge achingodarikawo nepatinenge tichibika sadza ange achingonzwa kungotorwa moyo nesadza obva atomira mukiu obva atotenga sadza kubva kwatiri. Asi mukoma ndakazozvitarisa after tamboita zvimwedzi
zvakati kuti tichishandisa mvura idzodzo takatanga tichangogezesa vanhu maoko nemvura dzezvitunha kusvika tava kutoita zvekutokwatisa nenyama tichishandisa mvura idzodzo, asi ndakaona kuti upenyu hwangu hwainge husiri kuchinja. Kunyangwe zvazvo tainge tichiwana zvimari zvakati wandei, kunyangwe tainge tichiita zviprofiti tichitowana vanhu vakawanda vaiuya vachizotenga sadza kubva kwatiri, asi chandakazoona, ndiri munhu anofarira kungonyora maexpenses pasi, ndakaona kuti maexpenses edu ainge akawandisa. Mari taigara tiinayo but yainge iri mari yainge ichingobuda so zvisinganzwisisiki, mari yaingopera nenzira isinganzwisisiki, tainge tisingachagoni kana kusevha. Ipapo mukomana tainge takatokwanisa kunodhipozita stand tisati tatanga kuita zvekushandisa mvura dzezvitunha, but after tatanga kushandisa mvura idzodzo dzezvitunha takasvika pastage yekuti tainge tisingachakwanisi kana kuendesa kana cent uko kwatainge takamboenda tikanodhipozita stand. Saka inini pachezvangu ndainge ndava kurota vanhu vachiuya kwandiri vachiti, sei uri kushandisa mvura yakagezeswa muviri wangu, sei uri kushandisa mvura yedu? Ndohopedza ndainge ndava kungogara ndichingorota nguva dzose. Ndakaudza mudzimai wangu, saka mukadzi wangu munhu ane nharo, zvakatora nguva kuti tinge tichizoregedza. Mukadzi wangu akange ava kutoita zvinhu zvinotyisa nekuda kwekuti ainge achingoda kuti upenyu hunge huchikasika hwanaka. Mukadzi wangu akasvika pakuita zvinhu zvakandifundutsa kuti nerimwe zuva ndakashamisika achisukisa maplates achishandisa masanitary pads ake. Apedza ndokubva achizodzumburudza maplates aya. Ndikamubvunza, akanditi ainge ava neimwe n'anga iyo yainge ichimubatsira. N'anga iyi ndo yainge yakamuudza kuti kana uchida kuti zvinhu zvako zvinge zvichiita nekukasika, unofanira kuti unge uchizoti paunenge uri kumazuva ako unenge uchifanira kuti unge uchizoshandisa iwawo masanitary pads, wobva wachizosuka uchishandisa mapads acho sezvisukiso. Ndo zvichaita kuti vanhu vange vachizouya neuwandu hwavo kwauri. Ndakaona kuti vanhu vari kudyiswa tsvina mutauni umu. Zvinozoitika mukoma ndezvekuti kune avo vacho vanenge vachitengesa vachishandisa mvura dzacho idzodzidzi dzezvitunha, life yacho inongoramba yakadhakwa mukoma. Saka ndakazongosarudza kuregedza, and I forced my wife and she also decided to stop. Mwari vakazotoropafadza, mudzimai wangu ndokubva achizokasika awana basa. Ndakaona kuti painge pasitomborina kana change yekuti ndingaramba ndichisvibisa maoko angu ndichishandisa mvura dzezvitunha. Iko zvino zvemukoma, life yedu yakazodzokera payainge imbori tisati tatanga kushandisa mvura idzi dzezvitunha. Ndinongoti kuvana veZimbabwe, be satisfied with what you have, nekuti ipapo kwazvainge zvava kuda kuenda tainge tichazogumisidzira taudzwa kuti kana muchida kuti munge muchiita mari yakawanda munenge muchifanira kuti munge muchizongowana kana chikwambo chenyu chamunenge muchishandisa. But ndinoda kungotenda Mwari nekuti handina kuzoenderera mberi ndichiita mabasa awa erima mabasa asina kunaka. Kana mukazoposta nyaya yangu muzondizivisa mukoma, ndinenge ndiri mucomment section. Kune avo vanenge vachida kundijaja kuti zvawakaita zvainge zvisina kunaka, hamuzivi competition irimo mumastreets. Dai mainge muchiziva competition iri mumastreets, zvatakatoita izvi zvatainge tichiita zvitori zvidiki mukoma than zvinoitwa nevamwe vanhu. Pane umwe mukadzi uyo wandakanzwa nezvake, hanzi kumba kwake upfu uhwo hwaanoshandisa pakubika sadza, hanzi upfu ihwohwo hunogara mutoilet mumba make. Mabhaketi ehupfu hanzi anogara mutoilet. Izvi takazviudzwa neumwe musikana uyo ainge achimbomushandira mukantini make achimubikira sadza. Saka akange ava kutishandirawo mushure mekunge auya kuzotsvaka basa kwatiri. Akazotiudza kuti madam boss vake vanotengerwa nekuti kune umwe muprofita uyo anovabatsira, asi hupfu hunogara huri mumabhaketi.
mutoilet mavo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, nganzi vamwe vanotochengeta hupfu mumatoilets, hanzi ndo zvinoita kuti tinge tichizonzwa kuda kutenga sadza iro ravanenge vabika. Zvakaoma. Dai kukawanikwa vanhu vanokwanisa kuita regulation vachiona kuti zvinenge zviine utsanana here zvinenge zvichiitwa nevanhu, nekuti kunokwanisa kuzongokaruka kwatongoita cholera muHarare vanhu vakapera kufa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana shimakadii zvenyu. Zita rangu randichangoshandisa muchangonditi ndinonzi Tobias. Ndiri murume uyo ainge achimboshanda South Africa kwandakaita mabasa akasiyana siyana ndichiita zvekuvaka kumushandi nobva kumasvingo, asi iko zvinozvi ndava based munomu muHarare. Ndiri munhu anoita zvekuvaka, ndine kambani yangu ende tinoshanda kunana Glenlone, vana Bruku, vana Chishawasha Hills, ndo kwandinowanzokuwana macontracts angu iwawo. Ndichati nyaya iyi yakaitika muna 2023. Tiri muna 2023 kudaro ndo pandakabva ndachizowana contract yekuvaka imwe imba, a big mansion. Imba iyi yainge iri yeimwe mbinga murume ainge aine mari yakawanda chaizvo. Saka takabva tachizopanana maquotation. Akabva achizondifonera akati ainge achida kuti ndige ndichizosvika paground. Akandiudza kuti ainge aine zvimwe zvinhu zvaainge achida kuti ange achizoita, asi vashandi vangu vainge vasingafanire kuti vange vachizoziva zvose. Akati kutangira pafoundation pane zvaanenge achida kuti ndinge ndichizomubatsira nazvo. Saka takati tapedza kuchera foundation, murume uyo akazonditi usiku kana yava nguva yekuti tinge tichizochaisa, ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizoenda nevamwe vangu vandinoshanda navo kumba, ndaifanira kuti ndige ndichizomumirira. Saka ndakabva ndachizoudza vamwe vangu kuti ivo vange vachifanira kuzotungamirira tainge tichazosangana kumberi. Saka murume uyu akazouya, wainge huri usiku, akati ainge achida kundipa $2,000. Akati mari iyi yandikuda kuti ndige ndichikupa, ndinoda kuti mangwana kana pakazosvika motikari inenge iine saga rinenge riine mavhu zvekare nebox, mubox imomo ndakaona kuti mainge muine madota. Akabva anditi ndinenge ndichida kuti unge uchizviita zvinhu izvi, asi usazoudza vamwe vako vaunoshanda navo. Ndakamubvunza kuti ivhu iroro kasi rainge riri special here. Akanditi kwete, risi special, asi ivhu rakabva kumusha rakacherwa paguva raamai vangu. Ndikati ko madota ndiwo aasina kuda kundiudza kuti madota iwawo ainge ari madota akatorwa kupi uye zvekare chiri chii chainge chabva mukupisiwa. Saka ndakagamuchira mari tikabva tachizosiya taviga saga riya rainge riine mavhu. Madota akanditi unofanira kuti unge uchizoenda nawo kumba. Akanditi ndige ndichipinda mumotikari ndokubva achizonondisiya uko kwandainge ndichigara nevakomana vangu patainge tichida kuvaka imba iyoyo. Saka mukoma ndakazozviita mangwana acho makuseni. Ndakati vafana vangu vava palunch, ndobva ndatora bhara ndikabva ndaenda ndikanotora saga riya ndikadururira ivhu mubhara ndokubva ndatora nemadota ndikatanga kufamba nefoshoro yangu ndichiti pano ndasiya, sezvaainge akandiudza kuti unofamba uchisiya zvitutu. Ndokubva tachizotanga kudira concrete foundation yose. Ndo zvandakaita izvi mukoma nekuda kwemari. Saka handitozivi kuti sei zvinhu izvi ndakanzi ndinge ndichizviita. Kusvika pari nhasi ndinogara ndichingozvibvunza. Ndinotodawo kutobvunza kubva kune vedare renyu, kunyanya avo vanenge vachiziva nzira dzechivanhu nevanenge vachiziva zvekare nzira dzechikristu,
kuti sei murume uyu akati patainge tichida dira concrete mufoundation akabva ati ndinge ndichitanga ndadira ivhu iro raainge achiti rakacherwa paguva raamai vake zvekare nemadota kukana kuri kunzi ainge ari madota emunhu akatopondewa akaurawa akapiswa. Handizivi hangu, ndinotodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira zvinhu zvakaitika many years ago, but zvinongogara zviri mupfungwa, ndinongogara ndichingozvidya moyo nekuda kwenyaya iyoyo. Ndinenge ndirimo mucomment section mukoma yo vedare. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. It's obvious kuti unenge utori urombwa, because sei munhu achizonzi anotora ivhu rekumakuva, onzi watora ivhu rekumakuva then wobva wachizoisa mufoundation yemba zvekare nemadota. Pakaipa. Asi ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Hanzi zvinongogara zvichindidya mumwoyo kuti zvakaitirwei zvichimboitirwei. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, pari zvino ndiri kuraramawo ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Ndinogara muLondon but ndava kugara kucare home because ndine chronic illness. Ndakaita vana vangu nemurume wangu. Mwana wekutanga ndiye ainge ari mwana wemurume, ndokubva ndachizobuda kunze. Vana vandakazoita after that vainge vari vana vandakaita nabodyguard wemurume wangu. Ndakatya kuti taikwanisa kuzobatwa, saka iye akazoti kwandiri, tinofanira kuti tinge tichiuraya murume wako, otherwise unozotorerwa zvose. Ipapo ndainge ndichiri mwana mudiki mukoma, because ndakaroorwawo ndichiri mwana mudiki. Apa murume wangu ainge akura, ainge atori mudhara kwandiri. Zvinhu izvi mukoma nashi zvakazoitika muna 1998. Murume wangu ainge ari munhu ainge aine pfuma, ainge aine mapurazi, mabusinesses, uye zvekare aiita zvepolitics. Saka ndakatya kuti kana zvikazozivikanwa, sezvo ainge ari munhu aifarira kufamba mun'anga, ndikanzi nabodyguard kune kumwe kwavakamboenda kuMozambique, saka n'anga iyoyo yaikwanisa kuzotifumura kuti ndo zvatainge takaita. Ndikati saka toita sei? Akabva ati ndichakutsvakira mushonga wekuti unge uchizomudirira muti kumudzungaidza. Ndo zvaakandiudza. Haana kundiudza kuti wainge uri mushonga wekutouraya murume, but akangoti wainge uri mushonga wekungodzungaidza murume wangu. Ndokusaka ndabvuma. Saka ipapo mukoma murume wangu akazoti abva kuma-business meetings kunze kwenyika, ndokubva ndachizomubikira tea. Wainge huri usiku, ndikabva ndachizotora mushonga uya. Ndainge ndakatotemba kuti wainge uri mushonga wekungomudzungaidza zvekuti asazombofa akafunga kuda kuenda kun'anga achinobvunzira kuti handina here mimwe misikanzwa yandainge ndichiita nabodyguard wake. Ndakangonzi mushonga wekudzungaidza, handina kuziva kuti wainge wakatosanganiswa nemushonga wemakonzo. Ndakabva ndamupa mushonga uya uri muti, ndokubva achizotanga kurutsa. Akabuda panze painge paina bodyguard, because bodyguard wedu aitongogara pamba, vaita zvemashifts vachichinjana. Kunze kweyadhi tainge tiine security, then bodyguard anenge akagara ari mumotikari achiita achipatrola, achiona kuti hapana here mbavha dzinenge dzapinda muyadhi. Panakangobuda akabva achizofamba achiuya kwandiri, ndokubva ndachizomuudza zvainge zvaitika. Saka akabva anditi no problem. Ndokubva achizopinda mumba, tikaenda kubedroom, ndokunoona kuti murume wangu ainge achitorutsa, ainge ava kurutsa ropa panguva iyoyo. Ndokubva tachizotora murume tikamuisa mumotikari. Iniwo hapana chandainge ndichitomboziva kuti ndainge ndatouraya murume wangu. Takati taenda kuchipatara, but takaenda kwaprivate nabodyguard. Akaenda neni kuvanhu vaainge achitozivana navo. Sezvandakuudzai kuti murume wangu ainge ari munhu ainge achiita zvepolitics, saka vainge vachitombopota vachitombotsakatisa
tatsakatisisa vanhu kana pamba pangu paitombopota pachiunzwa vanhu vanenge vachiita zvekupikisa zvinenge zviri zvematongerwo enyika vachitomborohwa. Saka takaenda kuchipatara kwaprivate doctor. Mukomana chikana report yakanyorwa ipapo yainge iri yefake. Zvakangonzi murume wangu ainge aita heart attack. Akazoti avigwa nerimwe zuva takati tiri muhotel nabodyguard ndopa akazondiudza kuti mushonga waainge akandipa ainge akaisa mushonga wemakonzo, akanditi ndisachema because dai kwanga kuri kunzi murume wangu ainge akazviziva kuti ndo zvainge zvakaitika pakati pangu naye bodyguard iyeye taikwanisa kuzourawa. Saka ndakabva ndamubvunza kuti so what's next, akabva ati kwandiri kuti ange achiramba mudzimai wake ainge asingakwanisi but ainge achida kuti ndige ndichibuda munyika. Nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki ndakabvuma mukoma ndokubva ndachizobuda munyika mushure mekunge ndachinjisa vana vangu mabirth certificate and I registered him as the father. Ndokubva ndachizouya kuno kumhiri kwemakungwa. Ndakagara kuda about 5 years ndopatakabva tizotanga ku apply for mavisa. Ndokubva achizouya kunoku, akauya kunoku through relationship yake nevana vake. Vana vangu vakazongokura vachitongoziva kuti ndivo baba vavo, but vana vangu havazvizivi kuti pfuma yakaita kuti ndige ndichizouya kunoku yainge iri pfuma yemurume wandakauraya. Ndinongoda kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti mukoma, ndinganzi ndine mweya wengozi here kana kuri kunzi ndine mweya wengozi? Sei ndasvika pakuchembera ndisina kana kumbogara ndakaona chipoko or anything? Zvinokwanisa here kuzosara zvichikanganisa vana vangu, but so far vana vangu vari kutorarama upenyu hwakanaka. Handina kung'anga kwandinomboenda, I just live a normal life. Nikuda kungobvunza kubva kune vedare renyu, ini ndinoona sekunge ngozi, hakuna chinonzi ngozi, because dai kwainge kuine mweya wengozi ndingadai ndakamukirwa chipoko ini ne-late husband yangu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section mukoma. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti vava kugara kucare home. Hanzi ndine chronic illness yandinayo, hanzi ndachembera. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndinoona sekunge ngozi hakuna because nezvakaitika ipapo hanzi ndikadai ndakazomboona chipoko chehusband yavo, but hanzi handina kumbogara ndakachiona chipoko kusvika pari nhasi. Ngati vabatsirei mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, zita rangu muchanditi ticha murume ane makore 39 years ekuberekwa. Ndaimboshanda pane imwe mochwari muHarare. Basa rangu rainge ringori iroro rekuchenesa zvitunha nekuzvishongedza nekuzora mishonga kuita kuti zvisazokasika zvachata zvisati zvavigwa. Saka mukoma ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndiri panight shift murungu wangu akazouya. Ndakatoshamisika because munhu wandaitoziva kuti usiku haawanzokuuya kubasa kumochwari kwedu, anenge aripo masikati but usiku haawanzokuuya. Akanditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiburitsa chimwe chitunha chomumwe musikana uyo ainge akabviswa kugomo achiuya kupala yedu. Saka kwakazouya umwe mufundisi. Ndakatoshamisika. Mufundisi iyeye ndichiudzwa nezvake kuti mufundisi weimwe chechi, handingatauri hangu nezita. Saka vakauya vakabva vachizoisa $500 pachipfuva chemusikana iyeye. Handitozivi kuti ndivo vakamuuraya here kana kuti chii chakaitika. Murungu wangu haana kana zvaakambondiudza, akangoti kwandiri buritsa chitunha. Ndokubva andiudza zita rechitunha chandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiburitsa. Ndikabva ndachizoita saizvozvo, ndikabva ndagadzika patable asi chainge chisina kupfeka anything. Ndopavakabva vachizopinda vamufundisi ivavo vainge vakati vamufundisi nen'anga nemudzimai wavo
vakabva vachizotora $500 vakaitambidza ng'anga ikavatambidza, ndopavakabva vachizogadzika $500 iyoyo vakaigadzika pamusoro pechitunha asi pachipfuva chake. Chitunha ichocho mukoma ndakaona sekunge chakatomuvha. Saka zvinhu izvi pazvakaitika mukoma Nashi, ndakangonzwa kubatwa nedzungu. Pandakazopepuka ndo pandakazotoona kuti ndainge ndakarara ndiri mumotikari yemurungu wangu. Handizivi kuti chii chakaitika ipapo pandakagumisidzira kuona vamufundisi vachibatisa chitunha ichocho mari, but ndainge ndichingonzwa somehow kuita sekunge munhu ainge abva mukusangana nemunhukadzi, ende ndainge ndakaneta zvisingaite. Soon after that murungu wangu akazongotanga kungonditsvakira tumhosva, achinditsvakira nyaya. Ainge asingachadi kuti ndinge ndichinzi ndinombogarawo pasi. Ndaingoti kana ndikagara pasi zviya mukoma ndaibva ndatongotanga kutongotukwa nemurungu. Akandishungurudza zvekuti ndakazongoona ndega kuti pakambani ndainge ndisingachadiwi, ndokubva ndachizongosiya basa. Ndokusiya kwandakaita basa mukoma Nashi, but ndakatomboshanda mumochwari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi ndakazongomuka ndiri mumotikari, but chakandishamisa ndechekuti hanzi ndainge ndichingofila somehow kuita sekunge munhu ainge abva mukusangana nemunhukadzi. Zvimwe kuda makapiwa madrugs ndokubva machizosangana nechitunha ichocho, mukabva machizosimudziwa muchiburiswa mumochwari kwava kuendeswa kumotikari. Munozviona sei muri yeZimbabwe kuti zvingava zviri izvo zvakaitika here kana kuti kwete? Let us talk with him mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nashi makadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Inini manje ndavabo, kana kuri kunzi ndokugadzirwa kwemari yachoka ndavabo. Ndaneta nekurara pamusoro pemba, then ndozoburuka ndotanga kufamba neRange Rover masikati ose ndichienda nemaSlay Queen manjuzu kuDubai, ndichita sekunge munhu anodhura. Ndine mawachi mamwe ndinawo, dzimwe dzandakatenga kuUK pandakaenda kuvacation yekuti ndinokwanisa kutotenga imba yomwe munhu kuchitungwiza. Ndaneta nekunzi ndiri mbinga, ndine vashandi vakawanda, ndine matracks angu, asi ndinorara pamusoro pemba. Ndakaenda kung'anga mukoma. Ndaenda kung'anga vakandibvunza kuti ndaizozvigona here, ndikati hongu ndinozvigona. Kana usati waita mari, kunyange ukanzi mhiko yako ndeyekuti unofanira kuti unge uchizofamba pakati pedhorobha usina chaunenge wakapfeka, unongoti eye ndinozvigona. But paunotanga kunzi wava kudya mari, ndo paunobva wachizoona kuti masamba anenge achinja manje. Ipapo mukoma Nashi ndakabvuma ndikabva ndachizoita chibvumirano icho chandakasaina. Ndakadonhedzera ropa rangu paganda renyoka iro ravanoshandisa mumatare mavo. Saka kana wava kuda kuromba, vanokuudza kuti unge uchizvicheka nebanga paruoko rwako, wobva wachizosvinira ropa racho pamusoro peganda renyoka. Nyoka iyoyo mukoma rinenge ringori ganda, but inobva yachizova nyoka mushure mekunge wadonhedzera ropa rako pariri ganda racho iroro. Ndokubva ndachizonzi ndainge ndagamuchirwa nemidzimu yavo, ende yainge ichazondipa mari zvechokwadi yakauya kwandiri. Ndikatanga kuita mari yakawandisa, asi ndakabva ndachizopiwa mhiko yekuti handitendedzwe kuti ndige ndichirara mumba. Mukoma Nashi iko zvinozvi ndava ne1 year 8 months kubva zvandakaromba. Kunyange zvikanzi ndaenda kuDubai, ndinorara panze ini, handirare mumba. Ndikangorara mumba, mhiko dzangu dzinenge dzatokanganisika, zvinhu zvinenge zvatopanduka. Saka kunyange ndikanzi ndaenda nemunhukadzi kuvacation, ndinongoti ndiri kumboenda kubar, ndinosarudza kuti ndinge ndichinwa doro
kusvika ndaneta. Pandinenge ndaona kuti ndaneta manje, ndinokwanisa kuenda ndonogara mumotikari, ndobva ndabatwa nehope ndorara ndirimo mumotikari. Handitendedzwi kuti ndinge ndichipinda mumagumbeze kutorara mumba, ndinongonzi ndinge ndichirara panze. Kana ndiri muno muZimbabwe zvitori wese, nekuti pamba pangu pandinogara ndinotokwira pamusoro pemba, pamusoro perufu, ndipo pandinorara ipapo. Rimwe zuva ndakapotsa ndatsvedza mukoma ndikadonha. Saka ini handichadi, ndaneta mukomanashi. Kunyange kukanzi kwanaya ndinenge ndiripo pamusoro pemba, kunyange kukanzi kwatonhora ndinenge ndiripo pamusoro pemba. Ndasvikawo pakuneta, ngavatore zvavo mari dzavo sekuru ava. Ndaneta ini. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndaneta nekungoramba ndichingotevedzera mhiko inorwadza yekuti handitendedzwi kurara mumba. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kana usati waita mari unofungidzira kuti zvinenge zviri nyore, asi kana wazoita mari ndopaunozoona kuti it is not easy at all. Mhiko dzacho dzinenge dzichirwadza. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.